Madoka chere mabuja tauya nadzo nhau dzozuwa iroro chimakumi mairi noribodzi mwedzi uno wakukadzi nayo horode mabi yangu madoka sei nayo heno kuti yenge iri kutekaira zvinhu chere kwenyuyo kwedu eo kusakura kukunopera ba tanga tirimo tichindosakura ipapa toringa zviri munhau dzanyasi Blessed Muhlanga agonzi yeno mapurisa anga uyeno tiri kumuda tiri kumutsvaka anenge aziya paari goti nyepai kuti ari papi tiri kumuda wabva wapedzisira wadzima zvawanga wanyorazvo padandemutande wakazozvibenutsapo kare usaya kuti chii chiri kumboitika kumapurisa ako rikaiti goramba takaringa iye Blessed Muhlanga iyo agoreketa akati warume inini ndikuhwara ndiri kuchipatara kureketa kuno asi mapurisa ndichaenda kuaona musomuvhuro mabuja pakaita kunyangariwa rekai tione kuti zvinopera sei tiri kundoramba tichimutsigira tichiti #journalism is not a crime rekai tione kuti zvinoperera papi tinenge takaringa tichikunyepa iyo tindori nayo ana Blessed Geza nomudzimai wache aiwa muri kuziya ka nyaya tagokunyepa inozuro kuti mudzimai wache akatoriwa nemapurisa kwai wakagomusiya wakagomubenhutsa usiku unobva waita kuona idi kuti kuperehwa chaiko kuri kuitika munyika wakuru wedu wari kuperehwa nyasi iko kumuzinda kwanga kuino makuwerere mabiko oiyo Zimbabwe National Youth Day mabuja wangu akaita kuzara ikweyo wakapfekera mbasha dzawo dzoZANU-PF pokare wese wari kuita zvawo zvoZANU-PF wachiita nomaslogan oZANU-PF wachiita zvawanoda zvese zvoZANU-PF vanhu wanga waripo wanga wari kundourira kuti wapuwe chokujaka kwanga kuri kupuwawo ka chicken rice mhanduwe ungazoiti huku iyoyo yakaita kuita kuti svarara mhanduwe munhu wese achibata kabhokisi kuita zvemazuva oiyo kutsvaka rusigiro kwawamunangarwa idihwi unobva wanatsa kuona kuti pakaita kunyangariwa kwanga kuno wamwe watsano waburika wari kutoratidza wakanyora chipepa chakakura wachiti tiri kutsigirana nemasoja isusu vanhu wokuMash West kwai Mash West in solidarity with the army unobva waita kuona kuti pano zviri kuitika rekai tigoramba edu takazviringa kuti zvinenge zvichienda nopapi chaipo tinenge tichizokunyepai mapurisa agonzi ati pokare mutungamiri agere hunde pakambani yeAlpha Media Kenias Mafukidze ngaagouye timubvunze zvatoda kumubvunza kukamba nyaya yageza iyi ichada kugeza wazhinji chaiko rekai tione kuti vanenge vachiita sei tine kunyepai kanzuro yeguta roBulawayo yagoratidza usvinu payaramba kuti vanhu vanga vasungiwa nemapurisa wanzi vanomhosva vanhu vanga vari kuratidzira kodzero dzavo dzokuratidziradzo mabuja unondomgwaiwe ipapa zvatoita kunyadzisa chaiko mapurisa vachizosiya vanhu nokuti panga pasaya simba rokuti warambe wakawasunga toramba titenda wanenge waita tusvinu iwo kanzuro yekuBulawayo umwe musiyaiwo agobatiwa nomhosva yokuba achinzi akagobira munhu mari inoita zviuru 20 zvomari yomunyika zvomari yokuAmerica achinzi aigonyepa kuti marezinesi ari kudikana ndipe mari tigobhadhara hatiite sei toda kubhadhara vanhu kubvira kunana mutongi kusvikira kuvachuchisi nokupi mabuja pakaita kunyangariwa kwai munhu yakatonyudziwa madhora zviuru 20 wobva watoona kuti pakaita kuoma chaiko tikundotenda kuti wakona kumubata vanhu vagere patena farm kuMount Hamden
wari kugara izvezvi hana dzindori mumanja mhanduwe, wari kuziya baa kuti ramangwana rinenge rakamira sei, nokutoti ipapa pano nyaya idi, pano nyaya chaiyo tsvinu. Kwai zvezvizvi wari kufungidziwa kuti wachakona kundobisiwa chero zuva kuti paisiwe iyo iri kuda kuisiwa inoda kuvakiwa kwaiguta itsva riya. Mhanduwe, rekai tione kuti zvinenge zvienda nopapi, tinenge tichikunyepa ipapo. Apawo tiri kufara kuti kwai izvezvi zvipatara choparire Nyatwa chinenge china ana chiremba vanopara tsanga mumaziso. Saka vanhu vachiri kutoringiwa ipapa nokuvhenekiwa kuti wari kuda chere kupariwa maziso, wari kutoita izvezvi. Tiri kuramba tichizvitenda. Paenda ana chiremba wokuChina, ndo chizvinu chavanenge watandawo kuita ichi. Rekai tione kuti zvinenge zvichizodini. Kwai vari kutanga muvhuro chaiwo kuita izvozvo kupara mazisozvo. Rekai tigozozvitenda tichiona wachiita. Kwai naChabangu munohara mukuti ndingadzingiwe inini, mudzingiwa wakaita kudando iwoyo, siyana ineni ndiri kudzingiwa ini. Unobva waita kuzvisaya. Rekai tione kuti zvichapera papi. Injawo iyi tinoipindira bai yakadari, nokutoti ukaipindira inogona kusara yako. Rekai tigoramba hedu takandoringa. Apa RBZ yagoramba kuti kwai kune bhangi roPOSB rakatengesiwa. Yagoti aiwa tiri kuziva baisu kuti kune bhangi rakatengesiwa zvamakareketazvo kuti kwaiva munangaro wagoti wari kutengesa. Tiri kuzviziva vanenge vari kuedza kuvhara-vhara, asi zviri pachena mhanduwe, namanyanga rinoputirika ba. Rekai tigokunyepai pazvinenge zvaburika kuti izvo zvatagoreketa zviya. Zuva ramangwana kuri kutambiwa mutambo T20 wokiriketi Ireland. Rekai tigokunyepai kuti zvinenge zvitekera sei, kuti mbana anenge awina tinokunyepai. Toringa dziri kuitika pasi rese. Wanofunda pachikoro chofundo yepamusoro choStellenbosch kuSouth Africa kugwa watema waita kujamuka, wari kuramba wachindopfikirwa panze mhanduwe. Unobva waita kuona kuti nhamo yomutema yakaita kunyangariwa, asi tiri kuramba tichitenda kuti waribe kusha, wari kuramba wakasimba. Apawo izvezvi kuno varungu vairi wabatiwa panhandare Tambo wachinzi wakagoita zvokumedza zvinodhaka zvokokeni mhanduwe zvisingabvumiwe zviya. Kuno aiwa wari kubatiwa, kwai ndozvo mari inoita marandi mamirioni 9 chaiwo. Zvakaita kuoma chaiko. Waramaposa wagoburika wachiti aiwa inini ndataura naZelensky iye wokuUkraine ndikamuti gouya ino tiite katombo kanyaya pabodzi tikuratidze nyika yedu kuti yakaita sei. Rekai tigoona kuti achauya chere kana kuti achadini, tinenge tichikunyepai. Iyo nyika yeRwanda aiwa ba zviri kuitiwa neAmerica zvomasankisheni pari icho zvinobatsira ba. Rekai tigokunyepai kuti zvinenge zvitekera sei. Ticharamba hedu takazviringa mhanduwe, asi wendo huno rekai tione idi. Nyika yeDRC yagotonzi yakumbira nyika yeChad kuti wakomana gondipaiwo vanhu vanoridza pfuti, vanoseza wokuridza pfuti, wauyeka watibatsire kuhwisana newo M23. Kuno Chad yatoti ewo manonge wakureketa mhanduwe. Rekai tione kuti zvinopera papi pasi. Undodziya dziri kuramba dzichisimuka kwese kwese. Nyika yeUAE paida kuvaka zibuilding, chivako chakarepetsa mhanduwe, kurepa kuenda mudenga, chakaisiwa goridhe kutenderedza. Idihwi apa unonakidziwa ipapa. UAE iribe kana mugodhi mubodzi wogoridhe, asi ndio wari kutofunga kuita zvirefu zvikuru nogoridhe rinenge raboyeka ino. Pakanyangariwa hapo. Rekai tione kwai wada kuisa mabhirioni mapfumbamwe. Kwedu mabhirioni mapfumbamwe anenge ari muhomwedzi wanhu wapfumbamwe. Zvakaita kuoma idi. Rekai tigokunyepai kuti zvichabudirira chere izvozvo. Nyika yeMalaysia kwai yarohwa nomaperembudzi mhanduwe.
dai wari wamwe watobenhuka kuna yawe, nokutoti ndiye anoziva kunadzirisa nyaya yemaperembudzi. Hwii kuti iwo wegani wafungidzire kuti wachazokona kuzviita. Haidi panenge pakanyangariwa apo. Tikaiti kuona kwaichaperera asi tinenge tichizokunyepai kuti zviri kupera sei. Tiri ipapo mabuja tagumira pano. Ndini wenyu mhandu weyo nawo.